Muchato wenyika, nhasi tsoka dziya dzazozvimba manje nekudzifambira dzekwa Chivayo. Apa mangwana tinenge tiriko kwa makandiwa. Zvokwadi hatina zororo panyika. Tototi zvakare nemakurukuto kuna Wicknell na Lulu Chivayo. Aiwa, mavharisa zvenyu mastreets nemari yenyika. Kwa iro grocery, manga mariono sei grocery, hama dzangu. Kuita kunge vanhu vari kuda kuvhura supermarket, storo yese. Apa Lulu atengegwa zvakare imwe mota sechimwe chezvipo zvepamuchato. Taona Killer T, tikaona Enzo, tikaona Azvivharisa na Prayzah. Prayzah ifavorite yaWicknell shem. Abva anzi iye nemaband members ake hanzi taza each. Zvanga zvakarongeka hazvo, zvimwe ndezvimwe tingavenge hedu sevanhu vane bitterness yekutsamwira mari dzavo dziri kubiwa. Lulu is soft as wool. Is she happy though? She doesn't look very happy apa. Or maybe anga aneta, or she was overwhelmed. Zvisinei, ndinoti zvakare makurukoto kuna Wiki na Lulu.